Mira. Ulan. Right. Mentor hino. Mari yakatumirwa 5 crates yapera. Saka kozozi around una nemari futi muoyo. Madminox akubudisa imwe 5 crates yapera. Wakubuda imwe yekukontinue. Yabudiswa nani hiyo? Yabudiswa nani? Chibotendai. Unaona baada waneteka amekosile mbomira zimashire wangu utora ngoro mbomira kugogodza akani we anombo bato 100 bato 100 unaona switi baba teranga amaye kosile vakaisa ana ndiko chose tenda apo tatina befe akapenga kwa chimoko chake akasibaga akisesama akatoita zvine moto hanzi mura anodya mari aiwa anodya mari Monyarara kanema. Monyarara ai. Abana chimobira kanema na. Makuboa kan. Makuboa. Chimobirai. Mobirai. Hey, taurai. I want to push up and do the okay. I want to tender America, Australia, to tender Platinashe, to tender Among Blazo, Canada, Wascanoto, Sarao, Mandosia, to tender Blangoni, UK, and the Mango, Wakatu one day. The Mango could Zimbabwe. Platinashe, Wakatu, yes, it was it. Right. Una beveni bro. Una beveni. Yes, Island. guys. Guys.
Hauna kuchika pamba pamba. Ndakadya rice. Hauna kuchika. Ndakadya rice nesupu. Andaipa kure. Ayo. Andisi nepa kure. Ndamutanda seva hawo. Nimkazi wangu nepa kure. Andinena season. I'm here, the original Ghetto Crown King Madina. Yes, sir. Yes, sir. Second season, we're going to be out of all of the world, Canada, Europe, Yona baba kwa makabuda ni mapresi. Ndio maana maguzi tole mapresi. Ulimata mba. Inotenda ngo bari kuchando. Ndindakamira segafa. Aya kumberi. Mirembo kutora wewe. Ovite. Njekese. Alright. Kwa nini zaru zondita hanzi? Ndamere video. Basa irigana. Kwa baru ndita hanzi. Ana kuchika yakachika. Ichoba ndichunguleka. Adaru kubaisi yakachika. Ndakadya nesupu kana mwana. Ndine pakure. Adiziye. Sawana ucheni. Adiziye. Bari yangari pati yenyu mdhara. Bati kwasika zvapera unoita sei? Sama vana. Bati mozwa madhara. Manu. Ndakadya manje. Ndipo. Bana maraka jiwa. Yakani mari? Bana maraka 50. Hapana goro rakajiwa. Fonyera na brain kuitizana boys. Bakutiba kule walipa. Wakafirwa na kula. Mablango aripo. Sina pesa. Kuitizana kwa msanye perwe. Munajua mabandu kazira pressure. Hauda kuchipa straight. Fera. Tatongana bizwa. Bana bizwa. Bana ngoro rakajiwa. Bana ngoro rakajiwa. Wakatira mavideo. Kune chembere. Yekumbare inini dzandikubatsira personally. Anenge aita kubatsira anongotibata kana anobatawo crypto. Pane chembere dzandikubatsira inini personally. Chembere dzoda medication. Vane BP, vane chichi, vane asthma, ndinovabatsira inini personally. But vamwe vacho hatisi kutora mavideo ichokwadi because situation yacho haite kuti chokwadi chembere dzikubatsirwa neso tikutambudza tikubatsirwa wani hayo